Saka ndakatogara hangu mudining obva watopinda iwo wakabva pa wakapinda obva wagara pasofa tovatombotaura nyaya but dzadzisini dzaitoratidza kuti handidza baba nemwana mabika here pambonora chichi ndikati hated pandodosimuka munhu kwatondidhonzera mubedroom kubva watorara neni paya ndakada kuzama anangu kudedzera paya ndakada kuzama kuwarwisa zvazvikuti ndisiyei kana kuti simba wakandikurira pasimba ndakabva vatorara neni futi asi pana mufundisi ainzi pastor Chauke wakabva wasvika masikati iwayo wabva watopinda mudining cause ndipastor akavanga utori welcome kare pambepo wakabva watopinda vatogara vatoti apostle chichi vato saka iwo wakabva kuti maiwe ndasvikirwa apa manga muchiri mubedroom vati maiwe ndasvikirwa saka wakabva kuti kwazonyepera kunge munhu akanga akarara zvikanzi aya ilo baba matoenda ndakabatwa neupi obva watongobuda saka pawakati unofanira wanda paseri pe-curtain apo pandiri kuenda ipapo mwana wawo mukomana wani akatondiona kozi pa-upstay pamba ipapo akatondiona atori pasi kuti uyu ndigamwe but vanewo vaitombotaura nyaya chiti mabasa adhedhika chironza wandi baba wangu kutongo ndinotoramba tichitotaura sevanawo sometimes achitoti mabasa ebaba eduka aite kozi atori sanomita yeka rimwe mwana waumwe mukomana akatomboti ndakasangana ndakaona dhedhi vachibata nomita mukitchen saka ndakubatanidzawo nyaya neyangu ndotonoti pamwe pane zvakatoitikawo zvatisingazivi saka adaro akabva abuda saka ndakazoona kuti ndane pamuviri obva kuti ndichaenda usationa kuti musi wakakechi2 waendeswa kuseri kweketeni vakazotaura napo ndipaapostol Chauke vakabva vatobuda obva waenda kwauri vakadzoka vakati chii hapana zvaitotaura semazuva ese ndofunga wanga wakutonakidzwa nekutoti uyu ndoita zvandoda naye vaitongoyachirara neni vachindisiya ndakadaro ndipo hapana chavakataura pechi2 hapana vakuda kutanga kurara neni ndipo vaitombotaura kuti zvaizvikuda kundinyengera zvoti wakanaka utotanga uda kutondibata but ndaikurirwa simba ndakuda kubva kusimuka saka zvadaro ndakazosvika pakubata pamuviri ndabata pamuviri sakura kuti apa mama kutoshare bedroom every day tatisingashare bedroom but vaitongoita zvaya zvekundibata kana vana vasipo kana kuti chi saka takazosvika pakuti ndakaenda ndane nhumbu ndakatongoti ndiri mukitchen ndiri mwede ndobva ndarutsa ndobva ndati kurwara iroko ini nani sandakambozviita kozi pawakatorara nenika ndandichitori virgin so pawakapedza like pawakazorara neni kamwe rimwewo day vachitotaura senyaya vakatoti unoziva here kuti vanhu kanti kuti wanga uchitozvitaura kuti wanga uchiri virgin vanhu vaitozviramba but ini ndindakutozvinzwisa kozi ndindakatobvisa virginity yako saka pandakazoita nhumbu ipapapo ndanisandatomboziva ndo nhumbu yacho saka ndakabva ndazoti nditengere pregnancy test obva watoitenga bva ndatesta ndobva ndaona kuti ndane nhumbu ndakachema kuchema kwandaita ukoka ndaiona kuti inini kumba kwedu hakuna munhu anondibatsira anomira neni ini ndaida kutombozama kumira kuendawo kuchikoro kuti pamwe ndichachinjawo background yekwedu but azvinozobuda sekudaro ndakabva ndatombonyikidzwa saka sometimes mashoko ekuti aitaura aitondirwadza ndakabva ndatoona kuti ndane nhumbu saka ndichaita sei wekuti ndinochemera wacho handina ivo vacho kana zvadai handifungi kuti vanobva vazozvibvuma obviously vachazviramba saka vakabva umbonyarara zvinhu vakabva vanobvunza kuti uri chemini matauriro avaita kuti uri chemini ndiye munhu aiziva zvaanoda kuzoita kumberuko saka takabva tagara rimwe day vatori kutauni vakabva vandifonera vakabva vati igeza ndikuya ndichikutora ndakabva ndati vanoda kugeza vanoda kuenda neni kupi ndakabva ndangogara ndombogeza kwakuma2 obva vatoti pinda mutoda kuti uende unotariswa dhokta wacho anobuda chichi ini hapana kana chandomboziva nezvazvo ndakabva ndatopinda mota pepa vakati nditichi tora hembe dzekuchinja ndobva ndatotora hembe dzekuchinja chito tatoenda kudorona pachipatara kwandaifunga pageneral hospital hapasipo patotoenda ndikati regai ndiende ndonoti ndekupa mwei ndidhokta watobhadharo tobva tatoenda tasvika kudaro vakabva vati semu pane vakakozi takaenda nomwe mukomana waanonyanya kufamba nanzi Sami Mutambara vakabva vati semu chidzikai muende
Muneya takaenda pamba pake aizikanwa naSemutambara. Saka tabva tasvika pamba, then Muneya akabva toti Semu akabva ati wateteka. Kozi Muneya akati mwana wamengu waitei? Muneya akabva ati Semu akabva ati ateteka. Ndakatoita musikazwa, musikana wangu atori kuuniversity anofanirwa kudii kudzoka kuchikoro chakaita musikanzwa ichichi. Saka atete akabva ati alright. Asi zvawaitaura waoneka distance ineba ndainzwa zvawaitaura. Zvototi zvikanzi saka muri kundiitirawo mari. Watete wakatomboti $100. But wakazoti handina mari izvezvi ndombokupai 50. Semu yawe. Zvikanzi alright ubva topiwa 50. Ndobva ndatonzi makoti uyai kuno indatopinda. Ndobva ndaiswa ma-tablets 3 kuvagina kwangu uko. Ubva tonzi alright tichiendai. Saka takabva tatodzoka futi tese kumba same day. But hapana zvakaita ina handisi kuzoti ma-tablets A. Saka kutirara visa pend. Andinombodzwa kuti ma-tablets kanitubvisa nhombo avanonge vandiudza. Ndakangonzi ukuenda unotariswa. Waisa ma-tablets takazoti takumba andinombobleeda kanoita se but ndakanzwa hiti yaibuda kuvagina kwangu ndichinzwa kupisa. Opafadzwa vanofira munase. Nekuti vatsaona Mwari, nesuwo tichaona Mwari. Nerimwe zuva nenguva dzinouya, dengenyeka kukurukudza vapo panyika. Iwe uchatongwa nezvawakabata, mabasa ako anokuteverazve. Nerimwe zuva nenguva dzinouya, dengenyeka kukurukudza vapo panyika. Iwe uchatongwa nezvawakabata, mabasa ako anokuteverazve. Vakafa vachamutswa, vachatongwa nezvavakabata, vachatongwa nezvavakabata. Vakafa vachamutswa, vachatongwa nezvavakabata, vachatongwa nezvavakabata. Nguva inouya nazvino yatovapo yekumutsvaga iye mwanakomana anokokodza mumwoyo mako. Muzarurire apinde uwane umambo wamayango. Nguva inouya nazvino yatovapo yekumutsvaga iye mwanakomana anokokodza mumwoyo mako. Muzarurire apinde uwane umambo wamayango. Kumutsvaga kuza kuma sepano pase zvichapera iyo nguva ichakwana yei. Vamwe vachafa vachipinda umambo. Kumutsvaga sepano pase zvichapera iyo nguva ichakwana yei. Vamwe vachafara vachipinda umambo. Vano vacha samakondo vachamanya vasinganete vachipinda. Vano vacha samakondo vachamanya vasinganete vachipinda. Saka torai ndiro iro rakaraswa vakirakazova. Saka torai ndiro iro rakaraswa vakirakazova. Vanomutenda vakamutenda vakamirira vanomutenda yei. Vakamutendaka vakamirira inzwa. Tichasangana navo Abrahama, Isaka, Jacobo na Paulo na Elia. Tichasangana navo zuva rekumutswa naShe. Tichasangana navo zuva rekumutswa. Saka torai ndiro iro rakaraswa vakirakazova. Saka torai ndiro iro rakaraswa vakirakazova. Musoro wekona.